unoera munguva yemasikati uchitaura kuti zvakaitwa muGararia, zvakaitwa muJerusarema, zvakaitwa muJerusarema zvichaitwa mune ino nyika. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Amen. Baba vagara pasi vanga vari kupa nhoroondo kuti tizosvika patasvika nhasi zvakambovambira papi, zvakatanga sei. Kuma rimwe zuro uko patinoungana izwi remudzimu unoera raigara richiti hamuna kurasika imi kuuya kwamakaita, kuuya kwamakatoita kutevera muchinjiko uyu. Makatodeedzwa, makasheedzwa naBaba, mune zvamakasheedzerwa, hamuna kurasika. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Tinotenda zvirimo mukati mekunamata. Iri idare remudzimu unoera. Asi vane zera vanoziva kuti kunyange kudare raimbogarwa naana baba vedu hapaendi munhu wese. Vanenge vaenda vacho hapatauri munhu wese zvekare. Ruvaro kwamuri. Haleluya. Saka tinotenda chete kubasa ranga richitaurwa kumusoro wenyaya wakaiswa kunzi kune nhau inonzi nhaka yemunhu mutema. Inova ndiyo nhaka yanga yakabvutwa nevachena. Kuma rimwe zuro uko izwi remudzimu unoera ndo raitombotaura richiti ava vachena vamunoda chaizvo ava vakatipamba pfuma yedu, vakatipamba njere dzedu, vakatipamba kunyange makudziro evakuru vedu, vakatipamba kunyange nemanamatiro edu, vakauya nechinamato chavo vakachigadzika muvanhu vatema. Vanhu vatema vakatobvuma kutsvaka pasi chinamato chavanga vachitevera, vakati uku ndo kunamata chaiko. Saka mudzimu unoera waiti ndine urombo kwazvo nevanhu vatema vanotoshuvira kuti dai tachinja kunyange neganda redu tafana nawo nevachena. Rufaro kwamuri. Haleluya. Saka iri izwi paraitaura kuti kumberi kwandaakuenda uko ndaakupopa mvuu kurima munda wababa vangu, zvikanzi neni mubati wegeja ndaakutosimba. Raitaura kuti kudii pakati peimba yevanhu vatema. Nokuti gore ra2018 taenda kwaRusape, izwi raitoimba muka Jona mukatinamate. Vanhu vakati haiwa takambozviimba kumatembere kwatakabva, asi izwi raiperetera kuti vanhu vatema makarivara, hamusi kupapukira nhau yemunamato. Saka mukai vanhu vatema tirangane nhau iri kudiwa naBaba. Iyo ino nyika ndo yainzi yakadiwa nemudzimu unoera. Mudzimu unoera waitaura uchiti munozviziva here kuti nyika ino kuti
kuti izonzi nyika yeuchi nemukaka zvakambobva pakuti pakiita sei. Nyika iye ino ndoo yaidzi kana kwanaya kana hove dzaitodonha dzichibva mudenga vaingeenda vachibata vasingaiti dzokundokukuzva murukova. Ruvharo kwamuri. Saka chii chakazoitika kuti tasvika nhasi patasvika pekuti kana mvura yacho haichanai asi vanonamata vachinamata, magungano achiverengwa, vakuru kumberi kwevanhu variko asi kana mvura yacho haichanai. Ndabva ndarangarira baba vachitaura pavanga vachitaura nhau yengoro kuti kune zviri mungoro umu zviri kunzi zvigoverwa vanhu vatema. Iro izwi irori rakatouya kuzogadzirisa matunhu akamborarama vanhu vatema aya. Ndabva ndarangarira gore ra2015 izwi ratitakura kuenda nesu kunyika yekwaGutu. Takati tanamata mudzimu unoera waiperetsera uchiti ndine ngoro yandaona iri kubva kudenga asi ndanzi ndiiboponore ndisunungure mabhureki zvishoma shoma kuti ikasire kufamba igosvika. Ruvharo kwamuri. Haleluya. Tiri mukati memusha wekwaGutu ndo paiperetserwa nhau yange achitaurwa nababa vagara pasi. Izwi richitaura kuti ndini makanika wenyika ino. Izwi richiti ndauya kuzogadzirisa nyika ino, ndauya kuzozorodza mweya narodzi yange ichitaurwa nababa vagara pasi. Ruvharo kwamuri. Haleluya. Izwi iri ndo paraiperetera kuti kumberi uko ndinoda kuti muzoverenga kuti izvi zvakavakwa neizwi. Zvikanzi iko zvino muri kutaura kuti makambani ari kuvhara kana mabasa hakuna, asi ndatarisa pakati penyu imhosva rudziko yamakapara. Imi hamuna mhosva yamakapara asi pana zvinoda kutanga zvarapanurwa neizwi remudzimu unoera. Saka chipai mudzimu unoera chigaro chawo. Tiri pakati pemusha wegomba. Izwi remudzimu unoera raigara richitaura kuti ini ndiri baba akachenjera ane rudo nevana vake. Kana mwana wangu mukomana akura ndikamudzidzisa kugadzira bhasikoro akagona, ini handichagadziri bhasikoro. Ndakugadzira chimwe chinotevera chiri chakakura kupfuura bhasikoro. Kana akugona kunyangwe kugadzira ndege, ini handichagadziri ndege. Ndakupeta maoko ndoisa muhomwe vana vangu vakiita basa. Saka nhasi hazvishamisi mudzimu unoera uchitaura kuti vakomana vachipopotera rwendo rwomudzimu unoera vachitaura kuti baba havangafudzi mombe isu tiripo. Ruvharo kwamuri. Haleluya. Kune nhau yataurwa nababa vagara pasi vachitaura kuti gore ra2022 kune heliscopeti yemudenga yakafamba ikaonekwa nemaziso. Tadzokera kuHarare, izwi rakataura rikati hongu manga muine varume vanga varimo, vanga vaine zvavanga vainazvo. Chimwe chacho ndo chavasiya mudunhu remacheke, chimwe chacho vati pane kwatichandochisiya kusina kutaurwa kuti ndekupi, asi yakapfuura yakananga nerutivi rwekuno. Ruvharo kwamuri. Haleluya. Saka kune basa nebasa rinoda kuti rigozadziswa nemudzimu unoera. Rinoda mudzime kuti tinoziva kana kuti takambonamata matunhu akafambwa nevakatumwa marimwe zuro, asi mutevere chete mudzimu unoera ugokupai nzira yenyu sevanhu vatema.
ndatenda baba vanga vachitaura kuti musi uno tichinamata tiri pachirindiro chemudzimu uno era. Izwi rakauya richitireuchidza kuti chatambudza nhasi kunamata kwevanhu vatema inhau yenhodzerwa. Panoda kuti muteerere, muise nzeve yekuteerera kutaura kwemudzimu uno era. Imi munoda kutanga kumakira mudzimu uno era kuti zvauri kutaura izvo hatina kumbozvinzwa. Aya mavakiro aya hatina kumboaona achivakwa. Vobva varamba mudzimu uno era, asi iwo uchivaka basa rawatumwa. Ruvaro kwamuri.